Na woyo muzukuru ari kuti ini ndiri muzukuru kwani wawata ndokusaka ndakatakura chiga ichi kuti ndiende nacho. Zvandirwadza ini semuzukuru kuti nyaya yengogarwa yakanyararwa, saka ndakatora chimuturo kuti ndizviendese kuti ndinosvika kwandikasvika kwaMaster of High Court, nokuti ndakazvinzwa kuti ndiri muzukuru kwenyu. Saka chandakuda manje ndechekuti musati maramba kana kubvuma kuti uyu ihama yenyu uyu, imi munofana kuti taurira darerere kuti sei imi muri kuti Charwe ndewenyu. Nekuti munhu haagone kumirira munhu asi kuzikana kuti sei muri kuti Charwe uyu ndewenyu, uye kuti munobvuma here kana kuti uyu muzukuru kana kuti hasi muzukuru. Toda mapindura ipapo muzopindura mubvunzo wekupedzisira. Zvakanaka. Pamusoro yanasekuru. Pamusoro yendani. Ine semunhu ndingotungamirira pakutanga asiya ndichaikanda kuna nasekuru vakuru. Dari remusikana waRambo ya tarinzwa riri kungotsanangura riri pana Charwe nemumwe wechikadzi uyu as two sisters. Hatina kuziva kuti pane rwendo here rwavakatsanangura kukura kwaCharwe kana kuti amai vaCharwe ndinovaziva vanonzi ningi baba vaCharwe, zvimwe zvinoita kuti dare redu ndofunga pakataurwa pamwe amai vaCharwe. Imbomira mamhanya. Sorry. Ikoko ndiko munozoita kukupedzera mabvunzira mubvunzo. Ini ndiri kuda kuti imi muprove uyu ataurawo kuti ndiri muzukuru waCharwe nemhaka yekuti andirika. Imi muri kuti aya waCharwe mwana wedu. Toda kuti muzivise manje darero kuti sei muri kuti mwana wedu, nekuti Charwe akafa kare kudhara over 100 years zvienda mberi. Saka imimi sei muri kuti Charwe ndewenyu. Nekuti afana kuzwa kuti kana kazorambwa anorambwa iziva kuti zvosvika pandikwana. Ndokupira zita sorry Saranyika. Taurei Charwe yaberekwa kumuyawata ndokuziva kwatinomuita. Hatichada kuti titaure zita rachikaba waCharwe kuti ndiani, asi baba waCharwe mwana wawata. Saka tinoti Charwe ndowedu, mwana wedu tinomuziva. Vasikana vaviri vataurwa, rimwe zita rataurwa hatina kuriziva. Ora zvakanaka kubvira ipapo. Pane vamwe here vangataura apa panyaya yekuti sei muri kuti Charwe ndewedu. Pamusoro chief.
Charwe ndambuya vedu Ndokumbira zita usati mataura. Israel Marufu. Right. chitauro Taura je? Charwe takakura tichimbodzwa kuti ndambuya vedu vaberekwa muraini medu kuti charwo kukudza mwana wedu asekuru vedu tateguru ndovabereka mwana uyu vaenzani achitaura. okay chitauro okay zvakanaka aivakarora kwachinamhora iye chitauro hongu kwana murewa iye chitauro akakarora kwamurewa kwamurewa uri mutupu here kana kunzvimbo kwamurewa aiwa vari achinamhora alright ndokwaakakarora chitauro alright zvakanaka mapedza andomboguma ipapo. alright saka muri kuti nemhaka uyu mwana ndiwedu aberekwa nachitauro hongu ino hamusi kukanganisa here zita rekuti charwe mazita anowandaka uyu ari kunozi charwe vamuzona charwe vamuzona charwe zviri kuenderana here nezvataurwa kuti charwe uyu mwana aberekwa nachitauro hamuri kutaura imi charwe imi pamusoro emama inini ndiri mudiki handizonyatsoziva zvakawanda asi chandiri kungoziva ndechekuti mbuya nehanda vakaitirwa hondo yesekendi chimurenga vakaita festi chimurenga vane stechu iri muna samhura ivavo vainzi vainwa mvura pavainwira ndiyo vanzi hama yangu saka kana vari hama yangu saka hama yangu handina chimwe chinhu chandingade asi hama yangu kana vari zvechokwadi hama yangu vari hama yangu saka ndauya kana ndikarambwa ndinorambwa asi ndinenge ndangorambwa hangu asi kana ndizvozvo zvotoitika. Pane shoko rekuchishambashara mataura mati kuchishambashara maindoona kune vanonzi mbuya Rozi mirai ndikuda kudzoka kuna baba vataura handii mati futi vachitaura vega vakandorora kwachinamhora kuchishawasha aiwa kwamusana kwamusana kwamurewa pamusana kuvashawasha kuvashawasha kwamusana. Alright. Ndinda kubatanidza madika akaitaurwa namucheche namababa avasati vapedza ndiki yavo ka fulo yavapuwa kuti vataure zvakanaka nomboti clear zvishomanana nokuti zita rangu rataurwa handizogana chance nai ichokwadi kuti musikana uyu akafona foni yake ikatambirwa navadzimai vangu akati kuda kuona tikaronga tikasangana ndingamoti dimbu takataura nezvacharwe ndikaedza kumutsanangurira kuti zvakamira zvakadai nhai iyi ndikati vazukuru vavo varipo ndikadoma zita ravamwe nevava vese ava nouyo akagara ndikati ndivo vazukuru chaivo asi zvakazoitika apa ini ndakabva ndakurumidza kufonerani ndakurumidza kufonera uyu achasimuka atsanangure lingi iri kutaurwa ikwachichinamura ndagara avava mirai ndokuzonda kuti zvive clean avava ndovamukabata ndakabata uyu ndakabata shamhu shamhu tinoshanda teseka uyu mumamwari uyu akazobatwa reita papai ndiye alinked kuna Rozi zvakanyanyisisa alright
Alright, alright, zvakanaka maiti. Ndatichimirai ndichipedzisa paataura. Alright. Nokuti zita rakanonzi mudende rinobva raratidza sokunge panga pane linki yakanyanyisa ndozvandokuzivisa izvo. Zvandakangomutaurira ndezvokuti ini ndichabvunza kuti zvawanditaurira nezvepamuchechi zvinozikanwa here kune vanhu ava nekwarusi. The next thing ndakazonzwa shamba akundifonera achiti Elizabeth akaenda kuna Rosi. Tikatini akaenda asina kuti akambikwa tiri ku iweyo ukambinga utaura aiwa akatoenda akatotsvaga akaenda asati aripota pandiri kuti ndadecide kuti ndakuenda kunoona Rosi uya. Saka uya zvinzwa uyu ndakamutini iwe Shamu ndiye communicator wedu ndikachibvira nenyaya ndikaitevere nyaya ya ko azoenda sei asina kutaura kuti akunosvika uko. Vanhu vachashamisika zimwe nguva zvaanenge achibvunza kuti munhu atumwa nani here odati manyatsokubatisa. Saka ndo pakatangira imi manje kuita cut off zvaaibofona achitaura ndakachingotevera kuti achitaura kuti Shamu ndazotaura naye zvakati ndazotaura ndoti naye mamwe mafoni okuzoya kupedzisira zvaitika izvi zvokuenda kwamaster izvi iye angazvitauri panapa kuti vamudende vangu asadaire ndangazingadaire foni yake ndanga nditoona kuti zvinhu zvakuda kugara zvakasika. Saka ndakasingapindura ndozviziva mamwe mafoni asvika relatedly asvika then akadecide kuti ndinofunga kuti ndivataure zvirikupfungwa mangu ndikaendifonera amai chaivo. Saka amai vadzimai vamwe vaizondifonera vachifoni kuna Rosi ndoti forget about it. It starts from nguva yekuzoenda kwaRosi haana kuripota kuti auya kuno. Ndoziva yechipiri yokuziva baba wake ichokwadi kuti baba wake ndaizivana naye chaizvo. Baba wake dai iye anga abuda nokutaura kuti mumwe wemadzimai vababa wake anofanirwa kunge akabva kwamasango ikwawata pamwe ndiye angatsanangure zvichokwadi ndisina kuita. Saka baba wake vaindiona semunhu wavaiwirirana naye mukugara kwedu nebasa rangona asi vachizotezvara pamusana pemwana wokwawata anga akaroorwa ari mumwe wemadzimai avo. Dai anga auya naiyoyo kuti ndokwandakatanga kuziva izvozvo ini handaimboitana. Zvino yake dzaataura vamwe vataura vese ava handivazivi. Asi ndada kuti ndijekese apa pakuti ndakataura navamudende ndipapo chete kusvikira ndaita cut off completely pamusana pekuti ndakandoona kuti ndopazasvika apa ndobva ndati Shamu chigirira nayo. Saka Shamu uyu manje ndiye kwachinamhora chaiye ndiye anganyatsoexplaina nyaya kwachinamhora. Alright, zvakanaka. Parutaura zivi raRosi zita rake Rosi uye aritaura akaenda kumusha kwacho apa kuda futi kuti Rosi ungatibudzise pachena here kuti Rosi ndiani? Rosi ndatete vangu yakaziva baba vangu ari muzukuru waCharwe. Ari muzukuru waCharwe ongu zvoreva kuti baba venyu naRosi vaberekwa nemwana waCharwe. Une muziva zita rake kuti anza ani iye mwana waberekwa naCharwe azobereka vanasekuru venyu amai vacho. Amai vacho iwoti amai vaberekana baba vedu isi vanga vakabva kuvashawasha kuti tatoo kupati yepazasi. Asi ana baba waamai baba wa amai vaamai vana tete ava amai vababa wavo ndaCharwe. amai vababa vavo ndaCharwe vabva kwawata. ndosaka muchiti Charwe ndambo yavangu.
vabereki avo vabva uko vakauya kuzotiputsa mhuri ichokwadi yazosvika pamurimi matirisi zvakanaka. Ngatidzokei kunani kuna Shangu. ndoti ndopabuda zita rangu paanga achitsanangura Elizabeth. Zvechokwadi takasangana mufotocopying shop. Isu taigadzira madocuments etrust. So pataibatidza madocuments etrust iwayo Rosi Dhuma naye achibva akumbira sekutaura kwaaita iko ndiri kukumbirawo picture muruzive roti muri vasekuru vangu vachina mhora. Ndikati zvechokwadi uri kuzukuru wotsanangura zvaaitsanangura. Ndikati ndiri kukupa hako mapictures aya ndeetrust zvakaunganidzwa zvese itrust ndezvetrust. Saka ndiri kungokupa achibva ndamupa mapictures aya. Saka mukutsanangurira namapictures aya manje aibvunza kuti uyu ndiani, uyu ndiani, nditsanangura. Uya akaita vana here Charwe, nditsanangura. Kuratidza kuti munhu akanga ari murima chaimo chaimo nenyaya dzavacharwe. Ndini ndakatomuvhura maziso ipapo mufotocopying shop imomo. Saka mukufamba akatozonda sekuru makasimuka chaizvo chaizvo. Ndine kambani inoita zvemaethnic machines kasales. Mukaita run short of money kutrust makasununguka kuuya kuzoita sei kuzonditaurira ndakutongomutomuzukuru. Zvabva zvaitawo sezvinei. Pane samba yaidiwawo samwe kwaidiwa rubber stamp. Izvozvo musazviwanze musazviwanze kuti uda kuenda panyaya yehukamapa. So tataura zvezvi but pandaitaura naye pese aitadza kuconnecta ukama ndozvakaiona. Ndini ndanga ndichitoita 8 wokutonyatsomubatsira chaizvo kuti uyu akamira akadai, vamudede vakamira vakadai, vachikwanyanga chifu hata akamira akadai. Zvinhu zvakatora nguva anenge makore 2 ndichitaura pafoni achinditaura munhu ari kusekuru ndichitomuzukuru. Papai manje ndizonzwa muzukuru watumira message. Sekuru ndoda kuti mhuri yese ungani ndaregister estate yavacharwe. Adakurumanzira ndakamudaira zvakanga iwewe muzukuru ndinatsoziva kuti estate yemunhu waregister akanga ari svikiro. Zvakanzi handichatsonzwisisa zvemasvikiro. Ndikabva ndati nyaya iripo manje kana kuti register estate yemunhu akadaro unofanira kutenga watomboenda kuvabereki vavo ndoukama. Zvinewo kuti kana ndakuda kunovaunganidza inini vachada kuziva kuti iwewe ndiwani tiende neshoko rakakwana. Nekuti padaitaura kumashure naenda atisinganyatsoona ukochekoche hwacho kunyatsoona kuti ukama hwacho uri pano. Saka ndazomudaro akabva apindura achiti sori sekuru ndiri kukumbira ruregerero nezvandakaita. Ndikati koiko wakatumwa nehurumende here kuti unoregister estate? Zvikanzi wakatumwa nehama here kana zvikanzi kwete ndakangozviita inini nevana vangu. Saka ndo pandakazoti pamwe ndingaita kunge inini ndindakupa mashoko kumunhu ari kukumbira chikumbiro chake. Ndabva ndafonera veukama vese ana Profesa Zaranyika naamudede vekwatandi kumondoro munhu wese ukama ndakamuzivisa kuti muri kuda kuti muonekwe nemwanasikana anonzi Elizabeth Mcheche ari kuti akaregister estate yambuya chake. Saka akakuti ataure neni handisi kuziva kuti ada kutaura kuti kudii. Saka ipapo manje ndo pakabva pasimuka dutu manje ari pano ari kupopota ari pano hono mumafoni manje ndakatozodzima ndakudzima foni yangu vanhu vakutopota kuti uyu mukadzi arikutaura nezvakoti arikugara ari pasocial media achirwa nevanhu zvepolitics. Iwe wakuda kutunganidza pamunhu iye futi iwewe ini ndinda kupiwa bosva yake. Ndikati aiwa ini ndina kukumbirwawo kuti ndikuunganidzei. So veukama vazotoenda kwamaster iko isati tiri kunzwa nyaya yekuita zvekupirwa pafoni. Ende kwamaster unoona kuti kunei wotitaura zvaunenge wawana kwamaster kwaikotipo.
saka ndakaenda kwamaster of high court sekutaurwa zvazvo ndikabva ndasvika kwamaster of high court iko ndabva ndasvikobudidziro fire namaster of high court zvikati mukadzi ako aipanapa nesuwo takaita mubvunzo ndiani wenyu vashamyairira handikati zotozokudairei master tamboona marecords kuti chii chiri murecord record rakawena adaisirwa chandakatanga kuona chakakanganisika parecord iyoyo ndochimwe futi chakabva chati kana kuti chisashiri ndakabva ndashaya zita rababa wangu yachana rakanga risiri ranga rakanyorwa ipapo ranga rakanyorwa overall historical nemuti wata but kwamaster vanoda zvinhu zvinoteerana nemunhu akabereka munhu zvasiyana handei kumhuri zvekare vanasikana chiri kuda dare rinei yes hakusi maningi madetails ekwamaster chatiri kuda mudare muno zvekuti uyu munomuziva ndomubvunzi wauyu sei apinda muno ndiani uyu ataura manje kuti ini ndiri muzukuru wenyu imimi ndakubvunzai ndikati imimi nhoroondo yamunofanira kutipa ndeyekumubvuma kana kuti asei muramba ndakazoenda kwarosa kutaura ndikati ndadzangukanamburire masita kutaura tave teka rozi nevemhuri rozi akati mueni kana auya pamusiwo hadziswe unoteerera nyaya yake yarikuita sei yarikutaura ini mazita aitaurwa iwaesiwayo vacharwa havana kuberekwa nevanasikana vavo saka pamberi pababa vangu chaivandibereka ekwawata mazita iwayo haavo kumhuri kwedu ndozvandakauzwa navarosi saka ini kuti ndigamuchire mweni hunge vari kuseri kwangu vataura manje vana aroziva kuti uyu munhu ndewedu zvino kana vana aroziva kuti hawene hwangopfuura nepano mudzinza meda hamu achakwanisa kugamuchira airamba ndiani ndirozi tiri vangani kwavakaenda kunosiya mabasiri vangani ndokwavakanosiya muzukuru wacha ndokwavakanosiya mapaseri zvino dzakatobvunza kuti zvamauya vamurehwa vari kupi vamudede vari kupi ndokatani vari kupi akati aiwa ndakufamba tichitsvaga tsvaga ndine zvinotaridza kuti enda nepapa ndakurasika ndozvavakanudza chaizvo alright taurai zveimasara pamusoro mambo rumwe chatingade kuti tinyatsotsetsenurirwa nambura chokuti vongu vataura nezvachari nemumwe wavo musekwa isu sidare kuti musekwa hatirizive asi ngachititaura kuti kubva pana musekwa iye chii chamusekwa mwana womwanasikana here kana kuti mwana womwanakomana pamusekwa mubvunzo wapa uri mucheche pandasvika izvi taura kwidza izvi tokumira pandasvika izvi zvimambo ndinamazvo ndakumbira uregerero kumbira kuti nditaure kuti ndorima sei ndiripe kufunga ndichikuti ndichakwanisa kufura mberi ndakumbira kuti nditaure kuti kutadza ndorima sei andiuti mufunga ndikatasvika ndozvandaita mazvidzo zvamutaura ndatombokumbira kuti kwidza izwi toda kuti mutaure vanhu vese vanzore pamusoro idare zvataurwa namuchete tazova vachikumbira kuna mambo kuti ndipe hangu mhosva yangu
asasota poa mhosva yavo panondoda kumbopawo mhosva pakati penyu apa inokwahwate awo imi mune mhosva yokureleasa information yakalidha kuti munhu agadzire chimwe chinhu chasvika kusimudza vanhu vese vakazviitire ipapo kutaura chokwadi ndakati semunhu apfuura nemuna wamudeni tasangana mufotocopi shop ane panhoroondo yakamudeni saka ndikati nini uyu munhu angaupanini ari kubva anyatsoa nekuti akasvika nemuboka wamudende chichi ndo zvakaitwa ndombe picture iyoyo asi ndakazvisamudhurasika chaio iyoyoashandiregamuchira pane unyanzvi wakasenzwa kuti mapepa atorengeka ipapo ndogamuchira kuti wakashanda kuti pamafamba napa pane umwe munhu akaita musi mashure chokwadi zvino hamuda kumbogara futi sedare kuti muudzwe zvaari kutaura kuti munhu yakawana information kubva kwandise iyi information yakashandiswa chii saka pashandiswa technology inove yanga yakurapwa saka mangu akuti no nditambire hei kana pane zvinoitikawo pavari vamai ava zvichadzoka futi what goes around will come around handiti munogona kumutaya munomudare but muchazoona futi mabuya futi naye kuti mwana wedu chaichaiko paipa aikutadza kutsanangura chete ndinofunga ndomaona andaita process registration of a trust yaigona no process yakazoitwa nemuzukuru wedu yokunoregisa estate saka zvinopa zvinogonika hazvina kana lingi chete yakongodaida yakabaa hazvina kana lingi ndobva ndazobvunza kuti muzukuru ataura kuti pane maoneserwo andinoitwa mubvunzo wambobvunzwa nakameramen pamwe tiri kutaura nemunhu anosvikirwa nezvimwe anooneswa maoneserwo asingaonekwe nesu kuti pamwe ndo maoneserwo akaitwa asiri akaoneswa maoneserwo kunzi enda kunoita izvi toti pamwe asi tikuti muzukuru wedu atadza kupanyatsopa linga chaizvo kuti ukwamo hwake nasekuru wata wakanyatsoti papi chaipo anenge ari kutadza kupa linga muzukuru atadza kuti pabude mushemushe akatati mupei nguva izvo zvabvuma zvinhu zvakona sekunge pakutadza kuda pachena zvakaroriseti masara kokama wataura nabemucheche nasekuru ndandikavasekunge sekuru vachitaura kuti pane vavati akaberekwa kuwashawasha yakairewo kuti tine ukama amai vangu mbuya vangu ndokuti sana vakunatsoziva kuti isusu vakaberekwa kuwashawasha kwahwata ndiani uyogona kutsanangurwa kuti ndoti vaakaitaura iye kuti amai ake kuwashawasha ndiani aurafungeaa ana anogona kubhadhara here mwana achitaura vachirungufunga inini chandikuona whether kana kuti aisa handiteka pane zvinhu zvakakanganiswa pane zvinhu zvatikuona zvakakanganiswa kana muri mumhuri munogona kuita vana vemunhu mumwe chete toti muri 5 handiti hapana mumwe mwana achabva mumba imomo achinorejista estate vangu asingazive tiri kunzwanana chatiri kubvunza ndechekuti sei akapiwa information handiteka akaita research now zvaaifanira kuita iye advise whether ihama kana kuti aisi hama aifanira kuunganidza vanhu first vashama
pane zvandokuona handiti kana ndiri kukumbirawo kuti ndiri kuona kuti panenge pane ukama. Ndiri kukumbirawo kuti tisangane nemhuri yekwacharwe handiti wosangana nemhuri yekwacharwe woita se dzange tisina mhosvika kudare kuno otsanangura zvaari kuona zvaakaona kana zvaanopuwa opuwa gwara rakajeka. Manje apa akabva amhanyira kunoita sei kunorejista ndo zvaakakanganisa zvatiri kuona izvo. Anogona kudzoka togara pasi totaura asi ka yadeukanga kudhara chandiri kuda kuti tizive isu mutupo womwana chii angave muzukuru but muzukuru anogona kuita umwe mutupo usinei nezvekuita nekanobata zvinhu zvedu ndopatiri kuda ipapo. Toda kuti tizive kuti mutupo wake unomubvumidza here kuti anobata zvinhu zvedu. Mudzimai akafa mumusha menyu hama dzake ndo dzinouya dzobata zvinhu zvake. Saka ndo patiri kuda kuti tinzwe ipapo kuti mutupo wake hongu akati muzukuru but mutupo ndo une basa kuti tizive kuti anobvumirwe ane simba here kuti anosvika abate zvinhu zvaachari. Right, ungapindura mubeka papani ndandatomukaka pane mumwe musi wandakaenda kumba kwachicha usiku vanga vakaroora panext door peshopu yanamai vangu like 7 musikana nonzi Farai wakazofai naye ndakangonzwa kunzi ndaasekuru vangu baba vachingutaura. Saka patakaendako avatonditi unozviziva here kuti ndiri asekuru vako zvisinei nezvechi zvafambirwa namai vako naambe vangu uri muzukuru wangu. Baba ndirovabvunza vakataura kuti ndini asekuru vedu. Information yezvinhu zvakaitika kusvika kustage yekuti ndosaka manzwa paipa ndati kamera inonditadzisa ndosaka manzwa mambo paipa ndazotaura kuti ndokumbiriwa kuti ndichingoripa ndongoripa ndekungoti takapota tichipindura mubvunzo unonge wabvunzwa zvinoita kuti tiite progress pabvunzwa mubvunzo risimbo. Prof waroda kuziva kuti mutupo wenyu chii tobva tangoti gwacheti muri soko here muri mbizi here muri chii kana vachizobvunza pamberi obvunza tipindureiwo ipapo. hakuna munhu chisina zimba saka mutaura mutupo wangu ndinena zvakati sinakazodai nechidaro chako kuti iwo ndawakachitirira notaura zvaambenga kumberi mambo ndokumbira regera ndatsikafamba kutongo kuzoenda kupenyu ndokumbira pane muono wandakaita muono wandakaita wamutoro nekuti pandakazviona ndakati kana kwamaster of the high court kuchikwanisa kuclaima zvinhu zvemunhu saka estate ikarejistwa
vachaita executor ivo vanhu vekwawata. Vaisa executor wavo ndiye achanotora mabhonzo ane handa arovera kunze kwenyika. Ndopaka paine pfungwa dzangu chete ndinokumbira kuregeramo izvi ndakazviita zvokuti ndiri hama kuti handisi hama. Ndanga ndisina kutarisa kuti ndiriwe padhuze zvekudaro. Ndakazviita ndichifunga kuti pati shuwa mabhonzo emunhu, shuwa nyika vanhu vanofamba, vanhu vagofamba vagoti tikuvhura makambani. Mambo ndokumbira kuregerero ndo pandinonzwa kuti ndokumbira kuregerero chete. Baba mbele nopero kuzvurama nemachinda akambira kuita nyaya. Question you have posed is what we should call the core question. Unoenda chii nokuti zvichaita linki nekwababa wake mubva matrace akakuziva kuti mwana uyu anobva kupi. If she can help us by saying ndiri mutupo wakati, handifungi kuti imhosva ino. Ukati ndiri mutupo wakati then vanotanga kuanaridza kuti ko uyu nevaira soko ava nevaira shava ava ko panapa apinda papi. If we can be helped there just to say kuti ndiri mutupo wakati, haisi mhosva yokuti dzimwe nguva akati kuti akanganiswe adi. It's a simple question. Unoitwa link nemutupo kuvanhu vamwe vese vanhu votanga kuona kuti wanobva pakati mutupo wakati mutupo wakati. So that question has not been answered. Babongo mwana wamucheche vakazvarwa nevabereki vaviri. Baba wavo vanoera shumanisiwo, amai wavo vashawasha. Ambuya wangu inene Josephine. Amai vababa wenyu. Amai vababa wangu inene vashawasha. Vashawasha vana vachina mhora nadzapasa. Okay. Ndo mazina ndinoita pavanodeterwa vachinzi vepfumo jena vanonzi china mhora nadzapasa. Baba vamucheche vakabva vatokonfema kuti china mhora nadzapasi zvisiri zvekudeterwa. Jaji china mhora ndikavafonera. Okay, questo guarda, okay. Mire. Saka vataura mutuku. Shumba. Muzukuru musoko. Muzukuru. Pana mai muzukuru washawasha. Nana chichigausi. Nana chichigausi. Ndiwala. Na jaji china mhora. Na jaji china mhora. Andiri mapaona manje. Vakati uri muzukuru wangu iwewe Elizabeth. Jaji china mhora vakabasa manje. Alright, it's okay. Alright. Bombira ipa. Saka ndashtika. Natenda mwana unganyamzi. Zvakadaro tinoti akachirikidzi haifanira kunge akaenda kwaMaster of High Court kunorejista estate yaCharwe. Zviri mumaoko medu isu varoya. Haifanira kunge akadaro. Hakuna chinomubvumidza kuti apinde apa ana kana angave zvikuru zvinaka zvichisina basa mutupo ndone. Zvakafanana nekuti munhu akafa kunodaidzwa wemutupo wake kuzotema kwawo. Kana ungashaikwa munhu mukuru kana mwana kadiki kaneni. Saka ipapo haana mukana wekuti aite zvaakaita izvi. Ndizvo zvatingataura.
Tada kuti tisvike kumabhuku manje. Mubvunzo wangu ungoti mapepa iwayo akanga akanosainwawo tiri kumba taita kuti mapepa awanike here abve uko nokuti hatisoda kuparadza dare here tisina kunzwa pepa iroro rasarendwa here kana richibvarurwa ririkunzi rabvarurwa here zvine mitengo. Iva kudare rinoenda rina simba pane izvozvo. Hatigona kupa instruction kubva kuno nokuti inyaya iri paMaster of High Court yamungatozotora imi muri parutivi vega kuti muronde nyaya iyo. Pari nhasi tiri kuda kuti titarise nechinyunyuto chenyu chekuti uyu apinda mumba medu uyu. Zviro zvatachita zvose taida kutsvagurudza kuti iye uyu azopinda sei kuti apinde mumba menyu imimi. Uye tikatsvagurudza zvakare kuti imimi muri kutaura kuti Charwe ndewedu, ndezvipi zvamunazvo zvinoratidza kuti Charwe ndewenyu makapadare kuti akazomira akadai. Zvava kuti muri kuticlaima kuti mwana wenu. Iye akataura kuti ndiri muzukuru wenyu, ndiri muzukuru wakahwata nekuda kwekuti ambuya mukomana munina vaya Charwe nevamwe ambuya vanga vari mukomana munina vamazotaura imwe kuti panenge pasina kuda zvakanaka kuti atedze vamwe ambuya vadzokere kuti anyatsoti gedye maari uyu. Asi pakupedzera panamba azotaura achiti inini ndaigara ndichiudzwa kuti vana Shumba Nyamziwa vanga varoora kuchi ndizvo mashawasha hapana chinamhura ikoko. Vana chidya usiku vakadoma, vana jasi chinamhura vakadoma. Zvoreva kuti yari kuteera ukama hwacho saizvozvozvo. Ukama hwake uyu kuti apinde kwana chinamhura uyu muzukuru wekumwanasikana. Ndizvoka uyu ari kubuda kulaini remazukuru mwanasikana kuende kuti aende kwana chinamhura uyu. Ane mabonaka ndo paari kubuda namba achiti ndo pandikaona kuti ndine ukama ndarwadzwa mwoyo wokuti ko tinosvika riniko. Ava mbuya ava vakangoti nyachiriri nyaya yachikotaurwa yakangoti uzii. Saka takanzwa kutokonywa kuti dai ndafambisa bandiko iri ndo chikonzero chaari kupawa. Zvino imiwo kwahwata kuti kwete akasvetuka Ruma wapazwa Elizabeth wakasvetuka Ruma kuti iwe zvawakanga pakaitika chinhu chakanaka zvikuru kuona kwandiri kuita ine pakaitika chinhu chakanaka hazvinene basa kuti information akanga aiwana sei pamaita research pamaita zvipi nezvipi zvakazita dambudziko. Munhu aisenzesa njikarengo dzake kutsvaga information semunhu ari kuti ndaisundwa. Ari mabona ndaisundwa ine kuti iyi chapter yangu yananda isvike pamabvumo yaCharwe isvike pakuda sei pakuclosa. Handibona nyeri panapa ndo zvaanga achitaura. Saka tiri kuti ari kunzi iye aiwa ini ndiri kuona kuti kutsvaga kwaita information kwese kwakasvikane kwakaenda kana akaenda painternet akadii kwanga kuri kusundwa nekutokonya kuti toda kuti isvike pakuguma. Ende iye uyu manje akazofunga kuti nyaya yepushike iyi kuona kwandaita kuti nyaya ifambe handiifambise nemuromo chete asi ndoda kuifambisa legally. Mwabata ari kuti ndoda kuifambisa legally ishasaya pamwe painozunguzika. Tendere zvamuri kuita muno dakuri kumwe kutaura zvangu andimona hebana andimona dakuri kungotaura ini maziso angu pandona ari kuya ari kuacta ari kuplay a role yeadvocacy. Aona information auda chinhu chiri chifambe saka da kuchiisa through mutengo ndivanoregisa estate yayo. Asi ndakuda kuda paasi manje tiri kuti hongu aona information yese zvaisizvo
asi wata iri kuti wakasvetuka chimwe chiga uchakasvika chekuti wadai wakadzoka usati waenda kunonyoresa uko zvawakanga waziva iri kuziva kuti kuna mudede, kuna shamu, kuna niki, kuna wazviziva iweyo, kuna rosi, kuna mumwe anonzani uyo wechirume ari papicha kuna tandi pane mumwe murume ari paanga achitaura tungwarara alright mungwariri zvawakanga waziva kuti vanhu vese ava vakavadai dzaive hama kadzacharwa idzi usati waenda kunoisa runyoro rwako uko daidza darika wavaziva vanhu daidza dari uya ndo zvandafunga izvi iwo kuzozeya nyaya yawo pakata kuti toita sei nemunhu tomugamuchira here. Ini ndikaenda kabvisa ukama zvaari kutsvaga toti ndisahwira mutoro waari kubvawo wogamuchirwa here kuti aendese basa iri pamberi kana kuti chii kana kuti kwete. Tomutera apinde matiri mumhuri yekwatandi agoshanda achipusha zvaakushanda tichidi tichimutungamirira kana kuti kwete zvaizoitwa padare rekwawata izvozvo. Ndo pane complain yekuti isusu tatanangirwa babataka, ndo pane nyaya yekuti tatanangirwa ndisu tine simba, ndisu varidzi vane vacharwe zvatiri varidzi vacharwe tikadai takasuma isa tienda kupi ko chiti kuti wakusviba musodzi ko dai musina kudhumana na uyu mushawashawo zvakambofambira mberi zvisina aziva Elizabeth zvisina aziva kuti zvaro dai wakapurira mberi masofa haikoti kubvumira ubva musoro wako notorwa dai ndiri kumoimagina kuti dai zvazvirizvo zvawaizouya manje watembedzana nawo kudai izvo waenda kunani wainoturira kunani ehe uwana hudiki humwe soka hunoparira handizive protocol zvachose asi ndichikumbira regerero kudaro musi wandasvika paaipoti ndakati kune munhu nditore video ndikati video yandimboisa on social media kusend to anyone I'm going to keep it because chinhu chitatochifunga ndikatochironga kuti musoro uyu ngaudzoke. Vanhu vanogara muparliament mangani mainauguration mangani musoro wanyanya hapana. Saka ini ndatochifunga chinhu changu ichi dai tisina kugara dariri zvichokwadi nhasi nekuti ndai ndisingavafonere kuti muzoziya dare ndakafonera achamharira vana vanafonera adzimai vaamudede kana kuri pakufunga kwangu nganditi the next thing chandaitofunga kuita ndapedza kuregister kana chikanzi chaakuitika ndandichitoya pagomba ndopanandakarakidzwa ndopano muchapambiya nehandapo. Then I would go there and I would look for the relatives and I would tell them the register estate ndiri kukumbirawo kuti baba vane handa vaitwa executor vanotora mabhonzo emwana wavo kuitira kuti nyika ichipfuurira mberi. Saka ndakaita video mama iyi video iyi ichitaura kuti ndarwadziwa nechii. I'm here at the Master of the High Court of Zimbabwe. I just filed my papers to do an execution of the estate of Mbuya Nehanda Charwe Nehanda Nakasikana Wepawata. They did a Berlin conference and they decided to colonize Africa. They came here and they killed my grandmother. Today I have just filed the estate of the late Nehanda Nakasikana. Why is because when she was murdered, she had a clothes, she had a minerals, she had a mines, she
had a land. Let us not spiritualize her. Let us treat her as a girl child in this month of March. It's a month of International Women's Month. As I'm celebrating Women's Month, women all over the world, I'm celebrating the life of Charwe because she fought for the liberation of black women and black people and people in the world. When they murdered her, she had a bedroom, she had a minerals. Since she was into import and export and international trade as a daughter of a great king, she had a lot of wealth. Cecil John Rhodes saw the wealth in her. That's why they got into a venture together. That venture has got no signature. And today we are saying, Cecil John Rhodes, you signed something with Charlie. After signing, you killed her. After killing her, you took the bonds. So as here we are here, the mass of the High Court, we are now asking for the bonds of Neanda number 1. We have registered estate here. And some of the things that we want to recover on theft and murder are the bonds themselves. How do we mourn my grandmother without the bonds? We don't even have the minds. We don't even have the things that they, because they store those things are with them. Not to talk about gold and everything else. At least give us the hand of Neanda, and give it back to us so that we can rebury her. How can we operate in Africa when we've got a child who was brutally murdered and we don't even know where her head is? This opening that I've done at the Master of the High Court, I've opened a file. I've opened that the estate of the late Charwe Neanda Nyakasikana, it needs to be distributed. We need the executor to be put in place and execution of the estate. And the part of the execution of the estate is getting the bonds of the deceased person. And right now I don't have the bonds, I don't have the grave, I don't have anything. But people are just moving up and down. Some are going to law to start the law. They are now I said we have a flag. What flag do we have when we don't have bonds of our grandparents? It's not only Charwe who died. We've got Kabul, Chingaira, many people in Africa that were brutally killed. We don't have the bonds of my leader. There's a statue fight, but there was never any execution of her estate. And once you understand that the British companies that came through and those that were in the Berlin Conference, they need to be summoned in the highest court in the world for serious crimes in the International Criminal Court, because what they did is they murdered a girl child, they murdered a woman, they murdered a mother who had children, who had minors, they murdered my grandmother. And the law must take its course. The time has come for us to talk about Charwe, not on Budzibudziba, Charwe as a person. Charwe as who is a queen, not just in Zimbabwe, it was called Eminem Tapa. She's a great queen. They are first Mfukela. The second Mfukela, they are using intellectual property of my grandmother Charwe. Tora Gidi, Oshitonge, Mabonza, Achamuka, Mabonza, Katomuka, but I would have physical bonds in that. And ndizvo zvinotiita sense up isu kuti ko isu we've been fighting kuti zvakanyanyisa kwazvo kwambuya Neanda zvakanga tichirwa veningi vari pano kadai vanga vari pano kumini zvavo pana vanoziva kuti takabvira tichirwisa nyaya iyi kusvika tafoma trust kusvika tafoma makomiti anoinvolva iyo national movement nesu nevamwe vanhu vakadaro vese zvemusoro wambuya Neanda hazvisi zvitsva is the game that we are fighting. But haasi kuziva kana kuti tine trust registered inonga take care of that. And then secondly, kana kanga azviita politicize yese zvaanotaura to go into the street and start marching anosupporta ndiani. And hence we've seen kuna kuti zvinhu zvaitika apa zvanyonganiswa. That's why vanhu vekowanda vaita react. That's why vazukuru vake ava vachabwe vaita react.
But I'm happy that she has accepted the position of Tumana Mdiki's that is the answer to everything. Because if you read here, Tibabuana and Wakanyonga, many questions are not some of you end up laughing here. So we have those mistakes that are already on the forms and appointed. Maybe Shamundia is because they are now to draw those forms, to remind those forms. All right, it's way dari pana bayira kurati kuti hadisi kunopinda maningi munyaya dzeregistration. Asi kuenzesa nyaya yeregistration isi toda kuenzesa chete kuti uyu ndiani wanzi atsanangura nemumhangaro wenyaya, ndiani ane mvumo ipi yekupinda mumusha mahwata mudarire kwahwata achiita sei achinyoresa zvokunyoresa kumberi ukoko izvo kana munhu anonga musita munhu kuti kunyoresa anodi izvo zvine imwe stage izvo isi toda kuprova chete kuti uyu atipo zvino kuona pataita ndekwekuti uyu Elizabeth atibvuma ndichikara kuti ndakaita sei ndakatadza paakatadza ndofuka pakuru kwati achiita apaona kuti adai akanoti paakaona information yese yezvaacharwe akaenda kunoona chimhuri yevaridzi vane vacharwe asati aenda kunodii kunoregister. Saka ipa paakaona ipapa uye kuti zvakare azodzidza kuti aikaka inga kune vanhu vatoripo varidzi vanotoburuka kubva kunani kuna charwe kubva kuna amai nekuna baba zvese varipo zvochira kuti kana achida kuti aende mberi nenhingi yake akutoziva chi ukama kuti uriko acharwe havana kuburuka kubva kudenga andikuzo charwe azokutaura mhepo yaisvika pavari ndikutaura charwe ndiyati kutaura izvazvo asi munhu akatoberekwa ndo zviri kurwira Bigson kuti ndatanangirira padaire rangu nemunhu asingazivi kwakadiwo kuuya kwandiri kuti handiziviso ndo zvandafunga izvi chinhu chaanga akafunga chachakanaka asi munoona nyaya iri panapa nyaya iri panapa ine chekuita nevanhu chaichaiwo asi ndozvechikuita gamushire iwo uyu nekuti zvine mhepo mukati wakabata patuta saka kuona kwati kuita ini ndikuona kuti pakakanganiswa zvino Bigson uri kuti kudii uyu abvuma mhosva yake kuti ndakakanganisa ndinorisa kunana sekuru chweshe usaidzwa nzidare rinoti kudii vabereki vake vachaiatumbura munhu kana takakaitira kusuka zvimwe chete zvinenge zvataurwa naavo zvinenge tiri pamwe chete ini takaita mhuri yedu taberwa namai vazamu rimwe chete handimaona vakomana vaviri vatatu baba mumwe chete amai mumwe chete handiti kamuribona here panapa asi kana takusvika panyaya madecision yakadai so tiri vanhu tipa ukama hwedu vabereki vamwe chete tayamwa zamu rimwe chete asi kana takutaura nezvemwana wayoyo tina abc vayamwa zamu 1 toti mwana wayoyo ndiye ashaya kana pakutama madecisions hatiti chero zvamataura imimi tinobvunza yoyo kuti chii nerufu rwemwana wako ogopindura
daite mazvi zvawangotaura izvi ndodari asi kamusori kwenisisi maizvo takataura kwatiri pachii takadaro atiiti zvekusarudza nayo tongoti dare redu tinofanira kuti one ndiye anofanira kuti aite sei zvaanenge ataura izvo tikita zviziya zvese taziva kuti zvinhu zviri zvakamira zvakanaka saka muri kunditaurai kuti aiwa zvakanaka tipei kanguva nekuti hamusati mazeya aizvinhu zichazozviataura kubva kumashoro ndozvandiri kutaura zve kuti imi muri kuti tipei nguva takatasira nemushi neuyu ndizvozvo tipei nguva ndozvamuri kutaura kuti tipei nguva mambo tipei nguva tigondozeya tinze kuti tinoti kudii ndizvo here unozotaura chechipiri ndechokuti tinenge tinofunga kuti tinenge tinoda umbonoudzawo vari shure kwedu kuti ndo nhau yakadai topuwa gwara rokuti tinozofamba navo sei. Zvakanaka mazvitai oya ndosaka machita noa nekuti ndaona kuti ndapabata pamamuchitaura zvakanaka. Elizabeth wataura iwe kuti mhosva yangu ndinobvuma zvino dare rinoti nenda murando inota sei inobviswa nekuti mhosva unayo. Haina kupera nyaya inokuti iwo mahwata vakunopira kupi kumberi uko. Asi ndoda kuti ubate pachinhu wani kuti nenda murando iyi uri kuti mhosva tiri kuti mhosva unayo uri kuti ndinayo. Asi zviri kubva papi? Zviri kubva pakuti iwe wakatanangira chidare rekwahwata nekukundikana kwako kuti usume zviri kumwoyo kwako kuti mufambidzane nemhuri yekwahwata. Variwo ndivo vabereka Charwe. Anokuona kunyange zvako wanga uchiti ndine ukama uri papa ndine ukama uri papa
kana kuti ukama wacho haupo still pachivanhu kana taakutaura matare akadai unofanira kutora gwara racho chairo usingamhanye zvakanyanyanya nezvechirungu zviriko nekuti pane zvinozokusunga kumberi. Saka iwe wakakanganisa, iwe wakasvutuka ruma ukanopidza nyaya iyi kumberi uku pasi kuda zvedu kutamba uchisiya vadare varidzi vechi zvatambotaura pakutanga zviya kuti zvawakanga waziva iwe ukama uhu ungoda wakambotedze gwara reukama ndakuda kuenda pakati usati wasvika kupi ikoko. Saka ndokudaro ndendamurandi yandiri kubhadharisai mombe nekuti idare guru iri wazvizoka imombe yaunobhadhara mudare rino kuti aiwa ndakatadza ndinendamurandi yangu iyi zvakanaka. Ndakambouya bambo ndisina kuronga ndinokumbira nguva yekuti ndisinge ndabhadhara mombe. Nguva unopiwa, ndinotenda nguva unopiwa. Uye zvinomakonda ndichikumbira kuti formally ndikumbira ruregero mhuri yekwahwata vakabereka mbuya nehanda kuti ndikukukumbirai ruregerero amudede. Ndakakushorai muri baba wangu, ndakakushorai, ndakashanda nespeed ndikaenda pamberi. Muri munhu uziva baba wangu kwemakore, mukatibatsira mune zvakawanda. Ndinokumbira ruregero nekuti ndakaenda pamberi penyu. Kana nyange dai ndine zvandaifunga vamudede ndaifanira kungoya kwamuri ndokutaurirai zviri mumwoyo mangu. Zvino ndiri kungokumbira ruregerero kuti ndakamhanya handina kana kuenda nevamwe vanhu, ndakaenda nevana vangu maona natatenda parirenyatwa. Ndokumbira ruregerero vamudede. Uyezve ndiri kukumbira ruregerero panzi pana amai nababa vanehanda vamwe vese Charwe, pane ana mai vaCharwe vanzi vari pano. Ndiri kukumbira ruregerero kwamuri vashamiyarira. Ndataura zvandataura ndokumbira ruregerero azaranyika mambo nedelegation navatandi. Zvakanaka mashita tinotenda regai tigadzirise paungachitaura amai vaCharwe munhu hamuna munhu, asi mune vana vakaberekwa zvizukuru zvakaberekwa nani naCharwe vari washa ndizvoka then vabereka rudzi rwabereka Charwe ndo uru rwekwahwata ana mhofu right fine. Saka tapedza. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Huh?